KC, a UK promoter, awanikwa akashaika muhoteuru make aine musikana anotengesa mviri vanenge vangu vachita zvinodhaka vari mukati imomo ari kunzi ashaika necardiac arrest. Welcome back to your channel. Please don't forget to like and subscribe. So vanhu vakawanda vakasiyana siyana, vamwe vari kuti wafa wanaka, asi vamwe vati aiwa murume uyo anga asiri munhu akanaka zvachose, ane nyaya yake yanga ichiri pending. Akatora 16-year-old South African girl akaenda naye achinomurarisa muma reception akasiyana siyana, vachipinda mumahotera, vachishuta mabaluni, vachiita zvebonde zvakanyanyisa. So vamwe vari kuti aiwa guys, ngatiregei kumutsa dzakarara. Kuri kunzi akatombodanana nevakadzi vakawanda kana kuvararira masiwo yese, pamwe vaakapa vatu masiwo yese vakaenda kuya asi mari havana kupuwa. So pane wanyora zviri kubva pamoyo achiratidza kuti anozivana naKC uyu, ari kuti munhu iyeye hatizozive kuti afa sei nekuti akaba mari dzevanhu dzakawandisa. Aitovawo parun and aitotyiwa nevanhu, kuti kuti aroiwa, kuti kuti madrugs, kuti kuti kushaya peace of mind semunhu anga ari parun, kana kuti kuti chii hameno. Akabira maIndians, mapakistani, manigerian, mazimbabwean hobo ende mazimba vaitomutya kushandisa vanhu mari haabhadhare, kurara nevakadzi vevanhu, kutorera shamwari vakadzi apa wake mukadzi chaiye haachengete. In his mind aingoti next year ndichatendeuka, kusvika zvangonzi chimira shamwari nguva yakwana. Senzeni amai mazowe vari kuti ivo rest in peace KC, but I feel sorry for your wife. She's such a good woman and futika varume hatina zera navo. I'm gobsmacked honestly. Ha chi chakadai chinenge ngozi asi lazi uri kuti aiwa guys, from a close source mukomana ahana kufira muchibhishu, angoonekwa akafa chete zvisina chihure mukati, kwanga achitsvakei muhoteuru mari yega, kwanga kamirira ani. Tiri kungoti kumudzimai wemukomana aiwa ngawane kunyaradzwa azorore murugare mukomana.